The Election Commission of Namibia yachizovhura hombe manje. Zvatiri kuona kuti vakomana maresults ainobuditsa aiwa ashoka vanhu. Zvatoona kuti kunyika yeNamibia vakutopinda muchaos iri kuzikanwa nepasi rose iri kuMozambique. Hazvipere mushe, vanhu vakutofamba nemaplacards. Sanapinda mashoko aiwa nemaresults ari kubuda achitendera pasocial media aiwa ari kunzi aiwa ndo ma-election results ema-2024 presidential elections. Ndinodwa kusubscribe like on the bell icon. Timita pa the handle ye the window times vamudanyira vachiti disputed election. According to the Electoral Commission of Namibia ECN, which is now publicly condemned as incompetent, they officially declared the results of the sham election, which paused for a day before illegitimately continuing for 2 days amidst counting, are only a handful of votes cast. Panapa panoposta mapicha seamuri kuona avo atiri kuverenga zviri muchiona pachinyorwa pachinzi presidential ballot. Toenda pa number 1 mona pakanyorwa pachinzi netumbo ndimupela muchiona the swapo inova the ruling party yekunamibia ichilida ne44.26% pama presidential ballot. Topinda panapa kumaparliamentary ballot toona zvekare swapo ichilida aiwa ne55.72 vaigwa chinzi swapo iri pa number 1. Zvataona kuti macitizens emunyika yeNamibia vajamuka vakaramba maresults avo vakati aiwa vakomana veswapo ngavatore maresults avo vaende nawo, isi we are demanding for fresh election. Chiitiko ichi aiwa vagari venyika yeZimbabwe vakangotarira zvavo vachiti Namibia kana vachisangana nezvinhu zvakadai mufanira kuti nzwisisa kana maZimbabweans tichisangana nezvinoitwa ne the ruling party ZANU-PF. Zviri kuonekwa kunzi vakomana nana Chigumba vakanga variko vanospotiwa pakubikwa kwemaresults ema-elections aiwa emusi weWednesday. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Abvina comment section medu tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.